Zvakasipe vazukuru. Anzana ruwa. Vanzi vamwe wenyu vari kupi? Tanguranya kusarira panya nango kupita. Sikukhala kudziva kuti apita ndiye akufuna thandiziwa asarira panja akufuna rimuthandiziwa. Zvimwe zvori. Zvimwe akakhala kumwe zvimwe. Zvanzi unoti apinda munhu ada kubatsirwa asara panze asina kubatsirwa. Lero ndizvo kuchita zvimwe izvi. Apita ndiye kuthandiza. Asarira panja akuthandiza lini. Zvanzi sekuru nhasi ndozvaari kuita apinda ndiye ari kubatsirwa asara panze haasi kubatsirwa. Nambodo mbafira manyaza dzukuru. Zvanzi musafire kunyara vazukuru. Mumbe kuno mwino. Mukuudza muchemuche. Nambodo mbafira manyaza. Amufanira kufira kunyara vazukuru. Mumbe mwino. Mukuudza zvakanaka. Siyakura mbareva kuti chaputika chaibva. Zvanzi akuru anoda kuti change chaibva chechinoputika kuda kuti chaibva. Mambo kuno mwino. Mazvinzwa zvakanaka. Sitso panova makakhala mapeza chinthu chabuda pachena kudziva kuti chikhala chikumalamala. Zvichireva kuti makona chinhu chabuda pachena zvakuda kuti zvichipera mudare masekuru. Tangura nyimwepo mukufuna kuita zvakabisi. Semi mukuita zvinhu zvokuhwanda hwanda mudare mavasekuru. Tangura. Ndayei. Ndikupeza pamwe panangu akufuna kuti ah tifuna tinochosewa pamwe ndikuzvipeza. Ndimukubvunziwa izvozvo. Hanzi sei mauda kuita zvekuiga viga? Isati tikuiga takakana kuti sekuru atibatsire. Kuuya manoita pano kuuya kuti sekuru atibatsire. Saka hapana chatinofanira kuiga. Ndikupeza nangu akufuna rimwe rachosewa pamwe kuti abude. Sekuru vakuona vamwe vavo pasi vanoda bvisiwe pavo pamuri papa. Imwepo adzukuru makakhala mukufuna rimwe kuchosewa dzachosewa mbani. Imi vazukuru imimi makagara musingade kubvisiwa anozobvisiwa ndiani wacho anozobvuma kuzobvisiwa imimi muchibatsirwa Simo kakhala imwepo mulibe kuzichoka ndipo pamwe pale muzaliwa kuti ah zvimwezvi zvikuchitika lini zvimwezvi zvakunama izvi. Nekuti makagara imimi musina kubuda ndopamunozotaura kuti izvi hazvisi kuitika kunyepa asi makagara muchibuda munenge muchitooneka kuti anozveshuwa izvi zviri kuitika nekuti imimi mabuda pachena. Zvimwezvo lini? Ndizvo zvevazukuru. Simo makakhala mukupeza dzvani mukhala mukudziva kuti zvimwezvi zvikubuda. Imi makagara muchiona zvenyu mogara maziva kuti ah, izvi zvinhu zveshuwa zviri kubuda izvi. Muda kuona zvevamwe wenyu. Pamwe pale pamukhala mukupeza dzukuru zvinhu zvimukhala zvikuchitika chadidi timbachita lini zvinhu zvakunama. Ipo paye zvamunenge muchiona izvo zviye zvevazukuru zvinhu zvinenge zvichitoitika zvechokwadi chaizvo panenge pasingaitika zvinhu zvekunyepa ipapo. Mumwe pano mwino. Uvanza mushe mushe. Nkhala kuzvidziva kuti anthu ankhala kunyozera nanga nkhala ah zvimwe zviri zvakunama zvimwe zviri zvinkhala zvinhu zvikuchitika zvimwe zviri. Sekuru vanozviziva kuti izvozvo vanhu vanenge vachitaura kuti hai izvi hazviitike izvi zvinoitika asi izvozvo zvavanoita sekuru zvinotoitika zveshuwa. Muntu akakhala bwera kuna ini pano zvinhu zvinkhala zvikumalamala. Munhu kana auya una sekuru mumaoko masekuru achibatsirwa nasekuru zvinhu zvake zvinomufambira zvakanaka kana munhu akasununguka. Sini pano ndimachita lini zvinhu zvakabisa. Nekuti sekuru havaite zvinhu zvekuviga. Zvinhu zvimpezeka kuchokera pakuyamba. Zvinhu zvinooneka kutanga zvinobva pakutanga ndipo zvinooneka kuti ha zvinhu zvinofamba zvakanaka. Ndakayamba nakubisa ufiti zvinhu zvintsene zvinkhala zvikubisika palibe chingonzeka bwino bwino pamwepo. Sekuru vakatanga nekuviga uroyi zvinhu zvese hapana chinofamba. Asi vakagara vakuudzai dambudziko renyu chairo chairo make sure ndozvikuitika izvozvo. Mabamba kuna bwino. Mabanza zvakanaka. Sini pano ndakakhala ndabwera ndilibe kubwera kudzalowa ufiti wa munthu ini pano. Nekuti sekuru kana vauya panapa apa havana kueda kuuya kuzotaura uroyi wemunhu panapa. Ini pano ndibwera kudzathandiza vanthu mukhale muthandizike kutenda kukhale kumalamala. Sekuru vanouya kuti vabatsire vanhu kuti vanhu mubatsirike urwere ugare hwapera. Zvinhu zvintsene zvinkhale zvikusokerenzani zvinkhale zvikumalamala. Zvinhu zvese zvinokunesai zvigare zvapera. Muzvimba. Mukuzvinzwa zvikuru. Nkhani yandikupeza pamwe padzukuru nambodi nkhani yabwino. Nyaya yakuona ipapa pasekuru vazukuru haisi nyaya yakanaka ipapa. Mumbari mwino. Mukupanza zvakanaka. Nambodi nkhani ya nzungu imwe. Haisi nyaya yaMwari iyo iyi. Mukuzvimba kuno mwino. Mukupanza. Nkhani yandikupeza ndipano ndikupeza pana nkhani ya ufiti kuchitika mumwe. Nyaya yavari kuona sekuru pane nyaya yehuroyi iri kuitika mukati memusha. So imwe paimwe mbadzukuru makwatama makwatama kuti zvikhale zvikumalamala palibe chikumalamala pamwepa. Imimi vazukuru mafamba makafamba imimi asi kuti zvinhu zvenyu zviri kufambirei hazvisi kutombokufambirai imi. Mwari muno. Mubanze. Nkhani yautenda timale palibe. Nyaya yeurwere kuti ipere hapana. Mangoma mani. Mangoma ndiani? Ndiwepo. Ndiwewe. Ndiwe rambumba yense nei? Ndiwe nemhuri yese. Wachita bwino mzukuru kwera na mbumba yako amba. Waita zvakanaka muzukuru kuya nemhuri yako yese. Wazvipesa mzukuru kuti zvimbali vakuru zvimbachitika. Wazviona here muzukuru kuti zvinotaurwa nevakuru zvinoitika? Kuti muntu nambodi kumbavenga mulendo akakhala bwera pamwe pale. Tsiku zinangu mbachitisiwa na mulendo. Kuti munhu musavenge muenzi kana auya pamba penyu, pamwe pacho kuti zvinhu zvinoitiswa nemuenzi aa. Mambo kuna mweno. Mabanza zvakanaka. Mulendo angitirisane na ntsiku linangu. Murendo anokuyambutsa ino rimwe zuva. Mazvimba. Mazvinzwa? Yang'anani tsopanopa imwepo makupitisiwa msewu wa bwino na mulendo. Tarisai muone izvezvi makupinziwa munzira yakanaka nevaenzi. Zvimwe zviro zvimwe zvole. Ndizvo zvavata zvisi. Ah, ndizvozvo. Ndizvozvo. Wepo kwa zvino zvigure manje. Ya, Waita zvigure kugure ndakapinda. zvakasimba wewe. Zvigure ndakapinda ndaitotamba. Udatenga mankhwala kuzvika zvigure. Ah, Watora zvigure. mushonga wekutamba zvigure wewe. Ah, kwa zvigure ah, ndinobvuma apo zvigure ndino ndaitamba so. Mankhwala kuzvika zvigure udatenga. Mushonga Eh, ah. wekutamba zvigure wakatora. Hungu mama. Udatenga di? Eh, Wakatora. Yang'ana tsopanopa mzukuru wako. ndaida kutamba. Tarisaone pari zvimwe zvimuzukuru wakuita munyama izvezvi. Wana wako iwepo pakukhala kukwatama kuphata ti iwepo ndikupfiti iwepo. Chokwadi iyoyo chokwadi yamutaura. Vana vako pakufamba kutaura kuti iwewe uri muroyi iwewe. Ah, chokwadi. Ukunameza ndikunameza nini? Chokwadi iyoyo. Unyepero here katausi? Mazima. Unyepero here katausi? Aiwa musi kunyepa. Ah, ah, ndimo. Pano mzukuru. Ndimbachita lini bzintu zvakabisa. Sekuru haite Wanangu akafuna ndimane nemaguleni pano maguleni. Vamwe vanogona kufungidzira kuti sekuru anoita zvekutengewa, sekuru havatengewe nemari. Iwepo wakhala ufiti nongoza tiwepo ndofiti chadidi. Ichokwadi. Iwewe wakagara uri muroyi, sekuru anokubva kuti uri muroyi zvechokwadi. Uzvinoona? Muzvinzwa zvakanaka here? Chokwadi mama. Ndatiremba. Dadirai ndiani? Ndiwepo. Ndiwe muzukuru. Ndiwe muroora. Ndiwe muroora. Ndiwepo udayambokwera. Ndiwe watanga kuwera. Yang'ana tsopanopa wakuphatisa migara manje. Tarisaone pari zvimwe zvimanje wabatisa mezvara vako apa. Wankhani za ufiti. Nenyaya dzeuroyi. So ndikupedza nangoti pakuyamba popano kumphata umwe. So sekuru kuona kwauri kuita hakusi kutanga kumubata panapa imimi pakufamba kwamaita imimi. Udakwatama udakwatama uchimphata iwe. Makafamba makafamba muchimubata imi. So udamuuza kuti iwepo ndikukuphata kuti iwepo ndofiti kuuza kuti ah ini pano ungaroza kuti ini pano ndinofiti ungaroza iwepo ndinabata newe. So makamuudza kuti imimi patiri kufamba tiri kukubatai. Akati inini ndingakwanise kuti ndiroye iwewe muroora ndine rudzi newe here? Zvinochitika zviri Zvakaitika zvino. Zvakaitika. Ikhani manja. Isai maoko azukuru mudare. Julia mbani. Julia ndiani? Iri pano mzukuru. Umadziya zvandimbochita tsomanova. Inini muzukuru unoziva here zvandinoita pari zvino izvi so? Ini pano tsopanopa palibe chintu chandilewa ni pano. Inini pari zvino izvi handina chinhu chandataura pari zvino izvi. Nilewa lini chintu tsopanopa mazuva yani nilewa lini chintu fiti nkhani yeka. Pari zvino izvi handina chandinotaura inini. Muroyi kana apinda muno ndinoda ndakasununguka kuti muroyi anotaura ega mabasa ake anoita nezvinhu. Wamba kuno mweno. Mabanza zvakanaka. Ndizvozvo sekuru. Pakakhala palibe upfiti palibe. Pakagara pasina uroyi hapana munhu haamanikidzwe. Wamba kuno mweno. Mabanza zvakanaka here muzukuru? Ndizvo sekuru. Nifura lini muntu ankhala kundinamiza tini pano ndini fiti ufiti walibe. Sekuru havadi munhu anovanyepera kuti ane uroyi iye muroyi asiri muroyi. Nifuna kuti muntu akakhala na ufiti andiuze tini pano ndini fiti iye akhala ali fiti yadidi. Sekuru vanoda kuti munhu kana ari muroyi ataure kuti inini ndiri muroyi ataura nezvaanoita kutaura kuti hazvishuwa inini ndiri muroyi zvechokwadi sekuru ndinoroya ndinodai ndinodai. Iwepo ndofiti one. Iwe uri muroyi here vatozi? Ini ndiri muroyi. Ndofiti one. Ndiwe muroyi ndani ndiwe muroyi here vatausi? Ndiri muroyi. Ndopfiti. Ndomuroyera. Udarodza vari navani. Ukaroya ani nani iwe? Pankhani yofiti. Panyaya yeuroyi. Ufuna turoye wekha mzukuru. Ufuna lini kuroya zvinhu zvizinji pamwe. Ndoda kuti utaure wega muzukuru asi ndoda kuti taure zvinhu zvakawanda ipapa. Hausochichidzira muzukuru rakasununguka. Kuroya ndaka kune vana vaviri chete ndovandinoziva. Ndodaje? Eh, ndo Vana two ndovakadya. eh Wana wana. Vana vane. vana kwamabhifi. Wamabhifi. Mm. Amabhifi ndokupa. Kwedu Kwanu kwa. Kwenyu kupi? muzarabani. Na mnango mbano kama mboro zamani. Umwe wacho ndiani ukama unoroya naye? Iwo amai mabhifi namai Zireve namai zita remwana wavo anogara kupoindi uko. Zita remwana wavo. Asi imimi pamunobatana munodedzana muchiitana ani mazita yavo? Tinoshedzana nemazita. Ekumba kunokuyaya. Eh, Oh, eh, alright. tinoshedzana nemazita. Mnango mboro zamani mbano. Mumwe wacho ndiani mumwe unoroya naye? Mumwe anogara kumuringa zuva uko. Amai Chakara. Amai Chakara. Mm. Muringa zuva iri kupi? Iko kwedu iko. Zvinhu zvokureva chadidi ukunama. Zvinhu zvakutaura ndezvechokwadi kana kuti kunyepa iwe muzukuru? Ndiri kutaura chokwadi. Chadidi. Chokwadi? Ukunamiziwa. Unyeperewa here? Handisi kunyeperwa. Pana muntu ari ati ndofiti palibe. Pane munhu ataura kuti iwewe ndomuroyi here kana kuti hapana? Hapana, handiti uri munhu ndega ndini ndazvitaura. Tsopanopa chiyani chakufuna kuti chichitike kuna vana vako kumwe. Asi zvimwe izvi chii chakuda kuti chiitike kune vana vako izvezvi so vana vako Ufuna kwarekerera pankhani ya chiyani? Ndikuvaregerera sekuru ndozva. Ufuna kwarekerera pankhani ya chiyani? Pane nkhani yanofuna yanokupeza ufuna kwarekerera pankhani ya chiyani? Ufuna Uda kwarekerera. kuvaregerera panyaya yechii? Pane nyaya yauri kuona sekuru ipapa. Nyaya yekuroyi nenyaya yekuti vari kutambudzika havasi kubereka. Vari kutambudzika pakubereka pavana. Vari kuti vakasungwa nenini. Vana vangu ava. Mzukuru. Muzukuru, Baba. Ndikuda kuti iwepo ureve zvakuchita iwepo. Namboti zvakuziva kuti kuchita izvi. Ureva zvakuchita iwepo. sekuru wakuda kuti iwewe utaure zvaunoita iwewe. Utaure zvekuti unoita izvi nezvi zvausingaiti. Taura zvaunoita iwewe nezvinezvi. Ndozvandikutongotaura kusekuru izvozvo. Kuti ndozvatinoita. Tinongoshedzana toenda. Tosangana toenda. Pakuregerera vana apa ndipapo. Saka tauya pano sekuru kuti tiregerere vana vangu ava. Vabereke vaone mabasa. Nevazukuru, nevaroora vese. Iwe mzukuru. Iwe muzukuru, Baba. Bokiseni ba. Bokiseni ndiani? Iwepo. Una mwana wambarwara na zvimota. une mwana anorwara nemamota akabhokiseni. Izvo sekuru tatambura mwana wangu achirwara kubva muna February. Mota dzisiri kupora. Kubva February mamota haasi kupora. Rikapora rimwe rikabuda robuda rimwe rikapora robuda rimwe. Ringoramba chibuda urwa. Kuenda kuchikoro ringa chikubuda urwa pese pese. Tanguranyi uri kugwera naye. Sei usina kuuya naye panapa iwe? Asi kunogara pamutoko ndokwaanogara. Prince man. Ndiye Prince mama ndiani? ndiye akuita mamota yeprince iyeyo. Una mnango kusinoya? Mwana. Unonga ari kusinowa here mwana? Musikana uyu. Makanaka eh ari panonzi Makanaka. Ari kukadoma. Udambokwata mambo nzukuru chizvipeza ambo kuti zvimwe zvochekera kuri. Wakambofamba here muzukuru uchizviona iwewe kuti izvi zviri kubva kupi izvi? Onati. Kana kuti hausati? Handisi kufamba famba zvakanaka. Ukanati. Hausati. Tsopanopa wazvipezera wekha uripe. Pane zvimwe zvawazviona wega here kana kuti hauna? Ndazvionera ndega ndikuzvinzwa. Auziona muntu zvakureva palibe. Audziwa nemunhu zvekutaura here kana kuti ataura ega? Ataura wega. Iwepo Julia. Iwe Julia, Pana nkhani yandikupeza yakuchita kuna try iwepo kumbachita chiyani kuna try iwepo. pane nyaya yauri kuona sekuru apa pana try apa. Chii chiri kuitika pana try apa? Kuna try. Eh. Try Tanguranyi kumanga utarekere kubara. Sei kumusunga iwewe try kuti asaite vana? Pakuyamba udamurekerera bwino bwino kuchita mwana tsopano patanguranyi kumanga. Pakutanga wakamuregerera mushe mushe kuti aitewo mwana asi pane zvinhu zvekumusunga chii chiri kuitika? Sekuru inini ndinongokumbira kuti ya iye hamene kuti mhepo dzinenge dzichiitika here kuti ndimusunge kana kuti kuuyangana here Iwe muzukuru sekuru Nifuna lini ku kusunga ku Nifuna lini mutambara kuzenga zvenga kumba. Sekuru hatikutaura zvekutendera. Ndoro mandizia. kuti Iwe mukuzviona unoziva here sekuru? aiwa Iwe kuna ndipandira pesa kare kare. Iwe una sekuru makaonana kare? handisati kana Tanguranyi panokukuza tira weka uradzo kuzenga zvenga. Sei paukudziwa nasekuru taura wega iwe iwe kutaura zvekutendera Seshuwa. kuti zviite sei? Sekuru kutaura shuwa ndini ndakamusunga ndini sekuru ndadaira Uliwa mrango wadamanga mbani. Si nupesa pananthu anaye wadamanga iwe. Vanhu fo wakuona wakasungwa ipapa nasekuru papa. Uliwa weka imbani funa kukurewa imbani. Uliwa weka iwe. Taura wega iwewe. Siwe panodabara. Nekuti iwe ndokuvabereka vanhu. Panodabara. Si ndiwe panodabara. pana try pana boxing pana elaya elaya pana last Ndimwana ndikulewa. Azukuru sekuru ndakutaurira. Sindikumuza dale vantu vadamanga akuleweka wada vantu vadamanga. Sekuru akumudza taura vanhu vakasunga akutaura ega vanhu vakasunga. Umwe akuchita nzara umwe. Umwe akupenga here munhu pamukumuona kana kuti ari right right. Ndifuna da aleweka amwe abwerezere muzeta kulewa chadidi umwe. Ndoda kuti ataure ndoda kuti ataure futi. Kuti Iwe nzukuru. Mese kuona kuti akutaura chokwadi. Lewa kamwe vantu vadamanga timbani na vanhu. Taura taura dzokorodza zvekare vakutaura vanhu vavo kuti vanhu vakasunga ndiani. pana try Eh. pana boxing pana elaya pana pana last Oh, pana try na Elaya na boxing na last. Eh, Oh. Adzukuru pane chinango chakulewa pamwepo. Vazukuru pane chimwe here chamungade kutsvaga baba? Simuye amaliza weka ini pano ndipita chakulewa nile chayani kamba umwe. Sekuru havana chimwe chaangataurika apa nekuti uyu akutaura ega uyu. Si umwe ule pamwepa ndikupeza mfiti inde so mfiti yabinombo akulodza wana wache so palibe mwana wadacha akudya wana wanzachi. Eh, shuwa uyu uloyika tikuona uloyi wake uli nani nekuti ari kuloya akadya vana vekusaidhi haana vana vake chaivo chaivo vakati waakadya. Ndikunamiza nzikolo. Kunyepera muzukuru. ndizvozvo sekuru Wana wadadya mbani na wani. Vana vakadya ndiani nani? ndingi fanuelo na tatenda Fanori mwana wa wani. Fanuel mwana wani. wamabifi mwana wakwamabifi Tatenda mwana wa wani. Tatenda mwana wani. mwana kwaziveri Vamwe umbalodza nawo oni. Ivavo ndovauloya navo here kana kuti hauloyi navo? ndovandaifamba navo vandadoma ivavo Ndombalodza nawo. Ndovauloya navo. Iwepo una bzintu zvombalodza nazvo wombalodza nazvo zvanzani. zvabi yangu Une zvinhu zvaunoloya nazvo here kana kuti une zvevamwe? nezvevamwe Unodzana zvanzako. Unoloya nezvevamwe avo. Iwe nzukuru. Iwe muzukuru. Kugresha pambokhala kugresha mbauziwa mbauziwa kuti tani kuti pamwe pako kune chani kudauziwa kuti tani. Iwewo paunoenda kuchechi iwewe unoudziwa kuti seyo kuti pamba pako pane chii nechii. patinoenda kuchechi nini zveshuwa muprofita akatombouya pamba taenda kuchechi akandiudza kuti pamba penyu pane chii pamba penyu pane nyoka iripo pamba nyoka ndo yakanyatsotaurisisa manje nyoka nyoka pamba apa. Iwe nzukuru. Iwe muzukuru. Ndipane ndikhalipo. aiwa Paripo here pamba? vangasipo iyo nyoka inagara chitauriwa chokwadi yaikatauriwa nemaprofiti wandinonamata nawo zvikanzi pane nyoka zvinoini ndainozira kuti nyoka yacho iri papi handiti zvikanzi nyoka pane nyoka hombe iri pamba penyu pamba pako iri pamba pako zveshuwa inogara yakatauriwa sekuru yaigara yakatauriwa yaigagara yakatauriwa iyo ndinoidaira nyaya iyo Tangulanyi iwepo ukafuna kunama kuti hayi ndipano ndimbalodza nezvintu zvanzako. Ko sei iwe ungoda kunyepa iwewe kuti ukutaura kuti iwewe unoroya nezvinhu zvevamwe vako? Chaunoda kunyepera apa chii? Oh, zvoku ndakachiti pamwe zvokutakura zvatinefamba nazvo kutakura. Ndakatafungira izvozvo. Aiwa nyoka yakati. Adzukuru. Adzukuru. Dai dai kana muono kuda here kwata. Vamwe pamukuzviri pamukuzvimba nini? Adzukuru. Anako amadako akuti nipano nimbapata tani mfiti. Sini pano nimbapata fiti pakuti tani nimbachita ngati ndazungaira nchipita pang'ono na pang'ono na pang'ono na pang'ono na pang'ono na pang'ono ate kufika munthu kulewa wekha. Imimi mai munotofanira kutofara kunyatsa kuti munyatse kuziva kuti ah but zveshuwa sekuru vanobata varoyi asi vanofamba zvavo hafu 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 kusvika manyatsa kuona mega kuti ano munhu akuzvitaurira ega zveshuwa abatwa uroyi. Anangu andagwa kuti nipano nimphata tani fiti. Vamwe vanotoita kutoshaya kuti sekuru vanobata sei varoyi. Nimpita pang'ono pang'ono. Sekuru vanofamba hafu hafu. Si ukachita zvinhu zvakuthamanga thamanga palibe kumpita. Nekuti ukaita zvinhu zvekumhanya mhanya hauna kwaunosvika. So kuti hey umwerekera ndimutukwane kuti mfiti mfiti mbatukwane walini. Kana kuti uyu rege ndimutukane nekuti muroyi muroyi haatukiwe nyangwe akanzi agara. Si mfiti ni munthu. Nekuti muroyi munhu. Ini pano munthu akafuna akhalabwera mfiti munthu alibe ufiti nimakhala ndifuna munthu wenseni. Munhu akagara auya panapa ari muroyi kana kuti haasi muroyi sekuru anongodawo munhu wese nekuti imunhu. So chanichita basi kumuthandiza kumuchosa kufita basi kukhala alibe ufiti. So chaanongoita sekuru kungomubatsira chete kuti vakwanise kumubvisa uroyi agara asina uroyi. Ndizvozvo sekuru. Ndauya shuwa kuti ndithandize sekuru kune vana vangu ava. Vasara samakane nevana vangu ava ndithandize vaitewo mabasa. Muda kubatsirwa. Vaterekewo vana vangu ava tichifambira nevaroora. Ufuna kwatsudzura? Ehe. Uda kuvasunungura? Eh, ndizvo sekuru. Ndatochena moyo wangu izvozvo vatondiisa kunoku kuti vazvizivewo nokuti vakachingodai Kani kani imwe yankhale naita kundima kuti ankhala kundipasira asuka pomwe. Kunyaya iyo kotigara nayo moyo uchiti havasi kukupa shuga. Zvichapera here izvozvi? Eh, zvinopera. Inenge inenge yakuuya kashuga zvinopera. Handi ndavatsudzura. Iwe nzukuru. Iwe mzukuru. Baba. Bokiseni mwana wako. Chaiyo ndiye kutanga. Adambochita accident. Eh, Accident. akaita accident ndiriko kuMozambique ndiripo ini. Adachita accident. Akaita accident. Eh. Tango ranyoka ufuna kumpa iwe. Sei iwe wangoida kumuraya iwe? Oh, hambena zvanga zvaita sei sekuru. Mzukuru ungapeza mwana kulewa kuti ankhala kubweresa matemba basa ngweresa nyama zvimwe zvibasi Iwe basi. muzukuru ungarwere mwana kuti anongouya nematemba asingauye nenyama. Izvozvo chete Kurodzera chete zvimwe zvibasi basi. zvangorwere munhu izvozvo. Aiwa sekuru. Nambotochita tumboenzo. Ndizvozvo sekuru. Kuita zvakadai so. Ndizvozvo sekuru. Ndikunamiza une. Aiwa Kunyepera wena tausi. Kuyete sekuru. Mukufamba nemo nemo chaimo sekuru. Saka tauya pano kuti mutibatsire. Ngakhala ndikuyangana tinokwena nzukuru. Sekuru. Ndikhala Ndakagara ndikutsitsi. ndichitarisa so muzukuru Munzwa tsitsi ka? ndinonzwa tsitsi. So pamwepa ndikupeza iwepo basi walenderi iwepo. So ipapa pandikungoona kuti haa kana iwe wega wabvumawo futi kuti haa sekuru varipo. Undapeza Eh, nazo lero. Nhasi ndasangana Si nazvo. udapitiwa kutali kudapitiwa kumweko kuponi na kuponi iwepo ukachita makani iwepo. Nekuti kwaifambiwa kwakareba asi iwewe pamwe pacho iwewe ungochitoramba iwewe. Eh, ndairamba. Zveshuwa ndairamba nokuti chandairambira manje. Ivo vakaenda ivo vega manje. Ini ndisipo. Kuti ndinozvinzwira ndega ndozvandairamba kuti muri kunyepa. Ndaidi kuti vauya nditore. Zvozvo zvataita zviri kuuya kwasekuru. Ehe. Handidi sekuru vataura kuti munofidi. Vana vese vanzwa ka. Saka ndozvandanga ndichida izvozvo. Ndaizvidambira kuti nokuti vaindisiya. Horai. Ehe, vasingaide neni kuti hande ndinozvinzwira. Mapanzwisisa here amazukuru yavairambira maya. Itai muchinzwa mai vasiya muchifamba muchivabata mega. Saka vaikurambirai asi vaida saizvozvo zvamaita kuuya kuna sekuru. Eh, Zvabuda pachena ka. Ivo vachizvinzwira ka. Ivo vachizvinzwira. Ehe. Zvabuda pachena. Rachero mbani. Kana zina rachero mbani. Ane zita rekuti Rachelo ndiani? O Michel, Michel mbani? Michel, Michel. Michel ndiva. Ndopi Michel? Ndo Michel. Iwepo ndoda bwera na Dadirai. Yo ndokuya naDadirai. Simwepo adzukuru pamudabwera imwepo njikupasirani mankhwala imwepo muda mudachita makano mudalewa kuti ayi sipano tikakhala tipitana mankhwala amwe ambwera lina amwali. So imi mazukuru pamakauya kunoku ndachikupai mushonga kuti enda munovadeedza vanhu vovaya. Imi mairamba imi muchiti haabvumi kuuya kunoku. Shuwa sekuru. So mazvipeza tini pano ndazvichiri chatini. So mazviona here kuti sekuru vanozviita zvechokwadi? Shuwa sekuru. Mtu jumbayambira pakuyamba pakuyamba wakhala bzinthu zvikupezeka zvikupita muchilungamo kuli ati pakumalizira zvikukhalambo zvipita muchilungamo basi. Zvinhu zvinobvira pekutanga, zvinhu zvakabvira pekutanga zvichifamba zvakanaka, zvichitaura kuti kana kumberi kwazviri kuenda zvinodi zvinofamba zvakanaka. Asi ukaona pekutanga zvichipesana apa, hautozivi kuti zvinhu zvenyu hazvifambire zvakanaka. Iwepo Julia. Iwe Julia. Ana dzina lakuli ati Jega mbani. Ane zita kunzi Jega. So ndakakhala ndikupeza munthu umweni kupeza dafereseri. So ndakaona munhu iye akafa. Iye hanzvadzi yangu. Mukomunin'ina wake ndoiye ari apo wandouya naye uyu. Iye hanzvadzi yangu sekuru chokwadi maziva zita chairo chairo. Chaiye iye ndiye. Charles mbani. Charles ndiani? Iye hanzvadzi yangu akafa. Ndakakhala ndikupeza nsena khala dafereseri. Ndakagara ndichiona vanhu vavo vese vakafa vakabereka vana 6 6 ivavo. Chokwadi, chokwadi sekuru, Munango chokwadi. atsikana akaweka. Ah. Mumwe wasikana vega vega. Chokwadi Munango amuna akaweka. Mumwe wakomana vega vega. Chokwadi sekuru. Mwedzone. Ndizvo zvona. Ndizvo sekuru chokwadi. Ndipano ndikalipo. Sekuru vanga varipo here? Aiwa mamusipo. Pakumalizira muzane kuti chatafira. Pakupedzisira munyazitaura kuti chatafira. Chatafira mari. Chatafira ndiye. Yopo chatafira, yopo ndoperekeza mbari wako yopo. Yopo chatafira ndoperekeza hama yako we. Wazvipezera mbuye kambare. Wazvionerawo wega kahama. Zvimwe wakakhala zvipeza zvakunamiziwa wani. Izvozvo iwe wega wakagara wazviona se ndezvekunyeperewa here kana kuti hazvisi? Sekuru zvimwe kana kuti ndizvitaure sekuru zvikutondiremera semushapu kuti ndingaita sei nekubatsira kwamaita sekuru mabatsira kubatsira chaiko iko sekuru kwese kwamukufamba kwiso ndiro raini rachiro saka tiri vanhu tongoti tinongoshupika zvekuti imimi tofanira kunge tichikutendai futi nezvamuri kuita. Kutaura zviri kumwoyo kwako. Sisi vangu ava vese vanhu vamuri kutaura Charles iye ndo first born, Julia iye ndateerana naCharles, Jega anoteerana nenini, inini ndini goto mumba kupedzisira. Sekuru Iwe pane panoda pezana kakare. Iwe nasekuru pane kwamakamboonana here? Aiwa sekuru ndo first time yangu kusvika kuno. Tangarane nakuziva iwe pana kuziva zvikumwe kwano. Sei sekuru vakuziva iwe nekuziva zvekumba kwenyu? Nezvabari vako adafereseri. Nezvehama dzako dzakafa idzi kare kare. Kureva kuti zvinhu zvandikupeza ndikupeza zvinhu zvichadii. Nekutaura kuti zvinhu zvavari kuona sekuru vari kutaura vari kuona zvinhu zvechokwadi zvisina kana kuda kuti pamwe pane zvimwe zvavo zvikuvanzika. Vari kubudisa zvese pachena. Ichokwadi. So pamwe padzikuru palibe kuti ali patingapite tiri kufuna kuti tipeze kuti zvinhu zvache mwe zvabwerawo ni. So ipapa pazukuru hapana kurefu kwada kuti tiende. Toda kuti tione kuti zvinhu zvake uyu zvakauya here kuenda kunotorwa kwazvakaita kana kuti hazvina. Zvazvinhu zvakanaka here zo? Ikanyumbu kwezindukuru. Ndozvatoda kuti tione izvozvo. Sango randiremera. zviuye muno mutondo. Chita ndofumira. Ita zvokasira. Nyamurani zvese zvikwira. Takurai zvese zviuye muno. Ya, ndoti Mzunangu. Pane zvese zviri here? Uraje? Bado bado mazimba kweli. Kuna zviviri mukati zvese. Chita zvofumira. Ita zvokasira, ita zvokasira. Mbeu zachiyani dzakupedza mukarima. Mbeu dzechizungu mwaru. Mbeu mwaru. Imbeu dzemagaka nemhodzi dzemananga. Ambokwera munhu. Uratira ambokwera mwe munhu. Unochengeta imo munhu. Mazarwa. Mvura iri kuti iri kuuya here mvura kunze? Da. Sekuru dai vanyatsosumuka vaona. Nyatsosunga Dai sumuka vaone. Apa musavhare apa pawindo apo. Mzukuru. Mzukuru, chintu chega chega chinkari chachoka ndofana tove ichi chiyani wangu. Chinhu chega chega chinenge chabuda muzukuru ari kutaura kuti ichi chiwazo. Ndizvo zvose Ichi chiyani. Ichi chichi. Chiyani wewe. Chichi. Chidoma. Chimwe chimbo chibatisa chiro Ichi chinochibatisa basa ichi. Kufamba nacho. Chichira chiyani. Chichiita sei? Ndicho chiri kukonzera vana kuti vasabereke vasaende kumabasa. Ndicho chambochitisa gondo chimwe ichi. Ndicho unoitisa gonda turuka kachi. Ndichocho. Ndizvo zvose. Chibona nzukuru. Zvakanaka muzukuru. Ima tofana kuita pamwe pamwe wangu. Mira nda kuti tifambe zvakanaka. Tifambe hafu hafu andi. Ndizvo zvose. Kana rini kuchita zvokuthamanga thamanga. Hatida kuita zvinhu zvekumhanya mhanya. Chisakunje kwanza. Ndisai kunze icho. Chimbo kwakhala uchidziwa lini ndikufuna tulebe mbochidziwa lini wamva. Chinhu ukagara usingachizive ndinoda kuti utaure kuti ichi handichizive andi. Ndizvo zvose. Da, ngamire uku. Ipapo apo mukutovharidzira chaedza ndisakatavhura girazi iroro. Hatitobvumira izvo zvamukutoita izvozvo. Chose chibure panje. Isa chibure panje. Yo, bwera pale ndodo pano. Yo, bata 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 tsvimbo. Musabe chako icho. Ndochisaga chenyu vachimda. Amenga ndichiziva. Ndochababa kachi. Ndochababa. Ndochenyu icho. Izvi zvamunango izvi zvamunango izvi. Mbazvipire kuno zva. Furare zvokumanisa. Simunango anzari ati zvangu lini zvimwe izvi. Nekuti umwe munhu anozotaura kuti izvi hazvisi zvangu izvi. Si zvakakhala zvapeseka mwako ntako. Ine pano nechitu mwa. Sekuru ane chinhu here muoko. Muribe kuisa kubisa zvintu. Vanza munobvisa zvinhu. Muribe kubisa. Vanango zvikolera mumwe. Kera kumba kangana. Zvakakhala zvakuerera mukhale murwere. Ndokusikeremwa. Zvakagara zvauya munogara mataurirato. Mishonga yako yeguleyo ndazvekutaura sekuru. Ndaitamba. Asi mishonga yacho kuti ndizive kuti zvazvandikira. Kare kare 1962. Sekuru vaseka muzukuru. Waita mwana mudiki wanza. Pero panango ndi pano ndikuedza lini. Amene mamwe sekuru havasi kuona. Torai torai. Ini pano ndafika kumwe kwako. Sekuru vasvika mukwako. Ndakakhala ndapedza chintu chekare chiri chevana. Sekuru vakagara kubvisa zvinhu mishonga inenge yani. Ichi chiyani nzukuru ichi. Ichi chii chimuzukuru ichi? Chiyani chimwe. Chii? Kanungo yako kamu yapata ndikuziva nako ka. Aiwa tikarambe kali msaga mangu. Unokaramba sei? Panango ndi pano ndikuedza lini pamwe. Uya mamwe sekuru havasi kuona ndipo. Ai ai. Kali msaga mangu unokaramba sei? Kazaji kashika. Chiyani chimwe. Chii chimuzukuru? Ndozagura katika vi. Muzukuru. Ndafuna chitoto chikoyamba. Usaite swati muzukuru. Vamwe nzukuru. Wanda muzukuru. Uda kuno chiyani. Unakidziwa nechii muzukuru? Iko mo. Bweresa chimwe chiro muchibwera pamwe. Tora icho zvimwe izvi. Chitose. Eh. Ini pano ndikuedza nechitu. Sekuru amboona nechinhu moko. Ndese murapa sekuru amboona nechinhu moko. Zvikubva kupi zvinhu izvi? Mwe zvochekera kwa. Izvi zvabva kupi? Zvochekera kwa. Zvabva kupi? Saka tozvisaka chito. Enda kwasiriwa chete. Ila pasiri, pasiri pasiri. Muzukuru. Muzukuru. Ini pano ndimbapita pamwe pamwe. Sekuru anofamba hamba hamba kumhanyire kumberi muzukuru. Muzimba. Urinzwisisa here? Kuda kuno cha. Wanakidziwa nei mzukuru? Mangwana ndotenga nje cha. Mushonga wakatora ndochi. Gure ndapinda shuwa. Asi mushonga wacho gure wacho Ati mushonga wakatora ndochi kwete kutora zvakawanda. Saka manje. Kwazvibhuri. Vane nzvimbo. Jungu. Vayai mushe mushe nemoto. Akuratani? Mukutaura kuti sei? Riko rere. Riri apo. Dzanda chani? Zaira akugadzirira. Iri. Walipeza ulimi? Alona uri. Alona. Walipeza pesa. Iri. Android. Zvimwe zvidapambana Iri zvakafanana here? Umwe nje chani? Iri ndochiidza iri pamukuona. Adzukuru. Azukuru. Ini pano ndimbachita tinzvo kuna mama. Sekuru havaite zvinhu zvekunyemba mazvinzo. Muzvinzwa Muzvinzo zvakutaura here? Ndimbachita tinzvo kuna mama. Mambo uno. Manze zvakanaka. Makandipeza ndipano ndichifatsa pamwe. Makaona sekuru achifara baba. Ndiregereni ndifatse bwino bwino mama. Varegerere vafare zvakanaka kwete kuda kwarwadzisa. Makafuna kuti ndipano ndimbavayiwa ndimbavayiwa. Makada kuti sekuru agumbuke vanotogumbuka kana izvezvi. Agumbuke tibatsirei. Ndiri vana venyu tibatsirei, uzobatsirwa neni sekuru. Ndiri vana venyu. Munzadzukuru. Munzadzukuru. Anangwa Zvikusangana. anangwa adandipeza imani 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 lekerai. Munozobvisa. Anangwa adandipeza ndipano ndikufatsa. Vamwe vakaona sekuru achifara. Kupeza kuti panangu ini pano ndidazolowera. Kuona vakaona kunge sekuru vamwe haa vakadzungaira. Kudziva lini kuti nipano ndimbachita zvinthu zvakuti timverane bwino bwino. Havana kudzungaira. Nekuti sekuru vanoita zvinhu zvekuti vanenge vachida kuti tiwirirane Havana kudzungaira kana kudzungaira. zvakanaka nemabasa enyu. Kuda kubatsirwa chete nasekuru vedu. Mazvinzwa? Mazvinzwa zukuru. Izvozvo sekuru. Usagumbuke, itai zvese zviripo chete. Undibatsire, undibatsire. Shari mwe. Chish. Shani mwe. Chawani mwe. Ndichani? Ndini Julia. Chawani. Ndichani? Julia. Budisa saka rimwe riri kamwe. Toda sabero tibvitise mumwe. Ndezvizvo. Seisa. Pachipeza pano mwana. Machiona zvakanaka. Mushe mushe. Achiona. Akabaya akabaya chakutanga chidhonza. Palibe zvinango zvitongesa. Pane zvinango palibe. Pane zvimwe here vati hapana? Mukati mune zvimwe here musaga? Pane zvinango palibe. Chisaga chimwe ko chisaga ndichochi. Ndichochi. Mune zvinhu. Ichi changa chine saga ichi. Ika mukati. Chine saga ichi. Pane zvinango palibe. Handi pane zvimwe here vati hapana? Taura wega muzukuru. Zvakare zvimwana. Zvagara zvapera. Palibe zvinango. Hapana zvimwe here? Matakura zvese. Uya nazvo zvese. Rekera timalize. Hazvidi kusara. Panango nzatinamisa. Regai titarise pamwe ngazongotinyepera iwe. Ndizvozvo sekuru. Ndobasa redu sekuru. Rekera timalize chose zvese. Itai. Itai basa. Mbadziza zvimbachita pfiti. Pfiti idachenjera manje. Musazoita muroyi ka muroyi akachenjera stereki. Ukachenjera nemunhu nana baba hauchenjeri. Unenge kungoti nhonga wani. Unochenjera uchisvika. Vani? Vani? Ani? Uretani? Utorotani? Kuda kunhonga iwacho ani? O sekuru ndati kwana kwachenjera unosvika kupi? Sekuru kana kwaviga. Vanokunhonga chete. Eh. Hapana zvawaita. Ndinokumbugara wasvika uya wega. Iwe paina ndodo pamwe. Iyo pane tsvimbo apo dai muzukuru. Iwe muzukuru ukuda kuti palibe zvinango? Iyo muzukuru uda kuti hapana zvimwe. Ndizvo zvandinazvo izvozvo sekuru. Ndizvozvo. Una kakara ndazvipedza. Ko sekuru wagara wazviona? Aiwa, vanenge vazvionawo. Aiwa. Asi inini izvo Wautaura kuti ndizvo chete here zvabvisiwa zvinhu zvako kana kuti pane zvimwe zvirimo nyoka izvozvo izvi nenyoka iyi. Ndizvo zvandanga chito zvandikuzwisisa izvozvo. Nokuti yaigara ichitaurwa. Nyoka hwani here kana kuti? Vakati two. Ini Wakati two. Zvativona wani? Uku maprofita akati one. Akati two. Sekuru akati two. Iko alright. Eh, Tachara kumaprofita nde hanzi ndedzani. Ndedzangu inini. Saka imi mune ngani? Eh? Mune ngani? Two. Dzani. Dzangu inini. Maprofita akuti mune ngani? Vakanditi mune nyoka kumba kwedu akangonditi mune nyoka. Eh, vari kunyeba here? Maprofita. Eh. Havana kunyeba. Chokwadi vakatotaura chokwadi. Havana mbonyeba. Imi muri kuti ndiri kunzi ndine nyoka. Chiyani chimwe ichi? Vakataura. Chiyani chimwe ichi? Nyoka. Iwe muzukuru. Iwe muzukuru. Sekuru. Tangura nyimbo kwafuna kuita zvinhu zvakunama. Sei wangoita kuita zvinhu zvekuda Aiwa. kunyepera? Basi basi palibe Icho zvinango. chicho hapana chimwe. Iwe kwakumbuka rini pane papeza rini? Iwe wafungidzira kuti sekuru aone. Aiwa anoona. Ndizvo zvakakumbuka iwe. Anoona. Waifunga kayo. Aiwa kana. Tangura nyimbo kwafuna kundinamisa iwe. Sei wangoita kuwanyepera iwe sekuru. Handina kupa kutaura manje kungodedera dedera chete. Tangura nyimbo. Nekuda kwei? Oh. Pane mutafuna kumenya. Pane munhu akakurowa here pa? Kana imi hamusi kundivhundutsira mukunditaurawo zvamushe mushe. Ai, Kana ipapa muri kuti muri kudedera asi muri kuti zviri kunzi mune nyoka. Imi hamusi kuti ndine nyoka. Aiwa Saka nyoka. aiwa ini ndiri kusaidi kwenyu. Ava varume vari kukunyepera aya nemaprofita. Aiwa asi Ndinoti eh inini ndiri kusaidi kwenyu. Eh. Ndiri kuti ava varume nemaprofita vari kukunyepera aya. Nekuti maprofita ari kuti hanzi mune nyoka mbiri kana kuti imi mune nyoka mbiri. Imi taurai nemuromo wenyu kuti zvii zviri kwamuri. Ndine nyoka. Dzani? Dzangu. Maprofita ndozvaakaona. Eh. Kwete kunzi ndiri kunzi ndine nyoka. Aiwa. Ndozvaakaona maprofita ndine nyoka. Eh. Ehe. Kwete kuti hanzi ndinzi kwakanzi kune nyoka mbiri. Aiwa. Idzo dziri dzenyu. Ndedzangu. Atoti kana muchinyeberwa nevarume ava iti vari kundinyeberai kuna kumanikidzirwa kana kutya. Aiwa. Handi mukuzvinzwa? Ehe. Even kana paine dzimwe hama dzenyu dziri kudhauta ngadzitauri panapa. Dziri dziri kunyeka kugunun'una. Ngadzitaure kuti aiwa izvi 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 hazvisiri izvo. Mukuzvinzwisisa here? Alright. Hausisi kunyepa notiziva tese here pana hatizive ka isu tese tikuvaona sekuru apa saka tauya pano tibatsirwe nasekuru apa Ah, panada kuti tijekeserane pandanga ndakuona kuti imimi hamusi kunyatsonomira zvakanaka pekuti maprofita akati kumba kwangu kune nyoka kukanganisa kutaura chete munhu wamwari kukanganisa kutaura chete kukanganisa kutaura kukanganisa kutaura Nyoka zvimwe zviziva unozviziva. Nyoka dzodzi unodziziva here kana kuti haudzizivi? Ndinodziziva. Ndezvakati. Ndedzani? Ndedzangu. Pana muntu akugona mizi. Aiwa nakunyepera. Panangu kuchita mantha leo kuti kuchita mantha. Pamukusha taura kuti ndikusha ndikudairira kusha. Eh, yambopera pamaona anga achichidzirwa mbuya ava nehama dzavo ava dzinda munobvuma chete Aiwa. Eh. Zvatisirizvo. Oh, alright. Saka nyoka idzi makadziona kupi? Hamuna kumanikidzwa, hamuna hamusi kunyeperwa, chinyatsotaurai mega imi kuti nyoka ndakadziona kwakati, basa radzo dzinoita basa rakati, kana musiri kunyeperwa. Kana maprofita akasina kunyepa, imi muchiziva kuti zvombo izvi ndezvangu. Makadziwana kupi, basa radzo nderei? Basa renyoka idzi. Eh. Basa renyoka idzi ndodziri kuita vana. Vana ava havasi kugara musha nevakadzi vavo. Eh. Nyoka idzi ndodziri kushanda. Eh. Ehe, ndodziri kushanda kune vana kune vana ava. Kushanda sei? Kana muchiti kushanda. Kushanda kusabereka kurara vese. Kuvana venyu vakomana nevachirara Ehe, nenyoka. Vakomana ava, vakomana ava. Ko kuvasikana? Kuvasikana musikana pana handina. Oh, hamuna. Musikana ari vari kumvurwe. Hapana zvadzinoita ikoko. Aiwa, idzinza rimwe. Oh. Ehe, ndakasiyana idzinza vasikana avo ndokumwe kwandakanga Oh. ndakaroorewa Oh, ndikabva eh. ndarambana Eh. ndobva ndasiya vana ava. Ndobva ndauya kuno ndobva ndabereka vakomana vangu 4 Eh. nemusikana akashaya Eh. nababa. Eh. Ehe. Ndobva mati nyoka ichiita basa rayo iro. Imimi munenge muchiwana chii? Hapana. Hapana chandombowana. Hapana chandombowana. Alright, zvakatanga sei nhai ambuya zvekuroya izvi? Ungonzwa nawo nevamwe chete. Ungonzwa navamwe pakukurukura paye Eh. kuti tiri kuita basa rakati rakazodai so rakazodai so. Aiwa basa rakati, basa rekusakura, basa rekusima muriwo. Rekuroya. Ndobva mabva mafarira. Ndobva ndazvifarirawo. Eh, alright. Ndapinda muchirongwa macho. Chakaita kuti mufarire imi chii nekuti basa rese ka tikati inini basa rangu nderekutapa nhau ndobva ndanzi ndinotambira mari ndopiwa mari iyoyo. Imi pamakanzi nevamwe venyu tinoroya ndobva zvakaita kuti muzofarira kunoroya chii? Kufarira kuroya kungofamba nawo tichienda kunoroya. Ndikuzvinzwa. Chakakufadzai kuti muwane chii nekuti chinhu chinoita kuti munhu ufarire chinhu ka chinhu chaunenge uchiwana kubva ipapo. Aiwa handisati ndawana asi ndakangofarira chete kuti ndifambe nevamwe. Ndozvandikutaura kuti ndakangofarira chete kufamba nevamwe. Kufarira tichingoenda kunoroya uko tichidzoka. Ehe, tichienda kunoroya uko tichidzoka. Kufarira kuenda nevamwe singazive kuti oh, zvichandipinzawo pakaipa. Aiwa, imi aiwa. Muchikura ambuya, hamuna kunzwa here kuti uroyi hwakaipa? Ndinakunzwa. Saka hamuna kuzoona, mamusingazoziva kuti uroyi hwakaipa matanga kuroya? Eh. Aiwa, hazviiti. Aiwa, hazviiti. Ndizvozvo. Saka ko zvidhoma basa razvo nderei zvataona zvichibudirana sekuru? Zvidhoma. Zvamataura kuti zvidhoma izvi ne. Izvi ndikungogarawo nazvo izvi. Kuti zviite sei? Ungochengetedza wenini pamusha pangu. Alright, ndanzwa vana vachiti hanzi muchiti mimi vana vaimbofamba vachikubatai asi mairamba nekuti machida kuenda kunobatwa varipo. Eh, izvozvo ndataura chokwadi. Chikonzero ndechii? Ndaida kuti vanditore ini izvozvo zvatataita izvi kuya kungona sekuru. Ehe. Saka mwana ane guwa. Eh, saka ranga riri guwa. Mwana ane guwa anokutaura zvisiri izvo. Alright. Vakubatai kuti ndimi munoroya. Imi munotoziva kuti munoroya. Guwa riri papi? Aiwa, ndoda kuti dzinenge dzanharo dzemanga manga kuti havana vakundinyemera kundipomera. Nekuti havana kuenda nani? Neni. Ehe, vari kutondipomera izvozvo uri vana kutondipomera handizvizive. Saka pakutora akakunditora munongoziva munhu waMwari kana muchienda kunoningirikina muchienda kuprofita muchienda kunga munotoranaka pachikama moenda meseka nemumwe nomumwe achiita se hazvizvinzwikaka. Saka dai mamusina kubatwa panapa mainokontinya nekuroya ndisina kubatiwa unotongoziva kuti unobatwa chiiti. Aya mazviziva sei imaimboramba kumwe kwacho? Unotoziva kuti unobatwa ka vasokutamba navo ka vana havasokutamba navo. Saka imaida kuzosiya rini dai mamusina kubatwa? Pamwe ndatofa. Vanhu pane wamaida kutosiirawo vana vanyakumana? Hakuna, hakuna wandaida kusiira. Saka ore ndanzwa imimi muchiti nyoka ndiyo inoita basa rekuti vakomana mumba mavo masagire zvakanaka. Munotochuza here kuti izvi ndizvo zvandoda kuti zviitike kuvana vangu izvi? Ko vamwe venyu vanga vakachuza chii? Ndanzwa kutaura mai nhingi namai nhingi namai nhingi. Handingabvose zvavaichuzawo kumba kwavo. Ini ndaichuza nezvindaidirawo nezvekumba kwangu. Maizongosangana kwamunenge maendawo? Saka pakushedzana makuenda mausiku maifamba sei? Ungoshedzana kuti ungosangana kuenda. Munoshedzana sei? Munasikunoka dhoo here? Taunzwa kakuti kuti vamwe vada kuzoroyawo pamwe pamhuri yenyu aziva kuti tinopinda so. Vanongouya anongopinda wondiona izvozvo kuti handei. Toenda. Ko baba vanenge varipo? Baba vanenge varipo. Makavaitawo sei? Baba ava handigara navo pamwe chete apa. Oh, okay. Munogara mega? Saka chamaida kuzoona kuwana yenyu chii? Madi? Chamaida kuwana. Maneta nekuroya makuda kudya penjeni, muchidya penjeni neuroyi. Mune muchiti ndakawana ichi. Hapana munhu waMwari, hapana. Hapana chane kana zvandaizofungira kuti ndichawana chakati, hapana. Hapana. Kweva asi pane sevabereki vana tinotadza. Ivo vana venyu ava chimbwa varimo muno munhasi winda mukomana arimo. Vaudzei kuti imi makanditadzira zvakati. Vakomana. Vakomana haiwa vanotadza zvavo. Ndizvo ndizvo vanotaurawo zvavanoda. Vanenge vachiti chii vanenge vachikutukira vanenge vachikutukirira. Vanenge vachitukirira kuti imimi ndimi varoyi imimi. Ndimi mukatisunga. Saka naambuya kutukwa here? Inini ndakauya ndakati kuna sekuru muri n'anga. Ndavatuka. Aiwa hamuna. Voshatirwa votsamwa kuti ndadzi uri n'anga. Saka imimi munenge muchitsamwa pai pamunenge muchinzi amai muri murume. Unhu hwakadzika. Handiuzive ndiri murume. Unhu hwakadzika neisusu varume nemi varume takasiyana. Unoziva kuti marume mungarovana papa makutotengerana hwao makutofadzana. Zvino isu vakadzi tinopedza gore nemagore tisingataudzani. Saka mwoyo takangosiyana. Okay. Ndinoda kutaura chokwadi. Handiti. Saka vana venyu muda kuti vakuitei sei nekutuka kwavaikuitai? Nekuti vana havangatuka amai. Hai papa vakakanganisa. Muda kuti vaite sei? Zvina mhosva. Aiwa. Hazvina mhosva. Ndinongoda munhu wamwari ndinongoda kungoti vatsudzuriwe vana vangu vachete. Ehe, vangotsudzuriwe vana vangu ava. Nevarume nomuroora uyu uyu. Muroora uyu. Haisi ropa redu kai. Maimitewo sei muroora ndiye akazosumuka kuuya kuno? Ainzi kwaifamba aibata inini. Kwavaifamba aibata inini. Kuti maita sei? Kuti ndini kwaroya kumba kumba kwavo hakusi kuita zvakanaka. Ehe. Havasi kuita zvakanaka mumba mavo. Ehe. Saka wese aienda kuningi kunofamba kubvira kana last kana boxeni kana uye laya. Mese maifamba zvimwe chete nezvimwe chete. Aibata imimi. Mba matsamwa. Zvimwe chete nezvimwe chete. Maona manje vachiuya vachitaura vamwe vanouya vachitaura chokwadi chavo, vamwe vanoita zvekunzvenzere vaiita zvekunzvengera nzvenga so. Ehe, vanenge uyu uyu aitaura chokwadi, uyu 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 naElaya vaitaura chokwadi. Tamai matikwadza. Matikwadza kumba kwedu hakuna nyaya, hakuna chii chikuitika zveshuwa. Unozorangarira kuti ko vana vari kutambudzika kana handizivi kuti zvakabva nokupi kuti tibate tionana nasekuru kuti tigadzirirwe zvinhu zvipere. Takaona kwakadzviti uko, takaona mumafoni. Saka vakomana ava ndopakati better kuenda kupi kuna sekuru tipedzerwe zvinhu izvi. Ini handina kurambawo, ndikati handii chokwadi. Asi manga maakuda here kuti zvichiperawo zvinhu? Ehe. Mamaneta? Makore makore amangani? Ndiri muna Aiwa, kwete yekuberekwa, yekuroya. 2 years chete. Mamusati mafamba nebhora. Oh. Ah, saka ndopa vakatongokubata ipapa. Eh, nokuti aishuvika kamumadzimba mavo. Eh, eh. Saka vanotsumburudzika vana. Asi kureva kuti zvimwe zvima mambotanga kudhara zvenyu asi mumba ndoma makazopinda pa 2 years apa. Eh. Oh. Mm. Ah, all right. Tatenda sekuru. Vazukuru. Vazukuru. Nangu dzakureva palibe. Pane zvimwe zvamuda kutaura here kana kuti hapana? Ndatodawo kuzivawo kuti zvababa izvi zvaishanda chii. Zvimwe zvinhu zukuru nefuna lino kureva zvinhu zvakunama si kuyamba nekuyamba ndalewa ipapa. Izvozvi izvi Mankwala yacho mweyi muzukuru yatenga mweyi mankwala yakuti avhini gule gwino gwino nakuti alimbe. Mushonga wakabata baba mushonga wekuti ivo vatambe zvigure zvakanaka ina kuti ivo miri wavo ugare wakasimba. Si pamwepo mankwala amwe andiyakambatisa pakapita kwanyabeza vana vacho mwe. Imwepo pamakapita kwanyabeza mukamupata tangura mankwala amwe. Nekuti mimi mushonga iwoyu ndo pamaifamba kun'anga kana kumaprofita ndo waipa kuti mubate baba venyu. Si pamwepo ndikupeza nangu mtima mwane mwepo mukhala mungu uvavidwa na mtima kuti ah tangulanyi paye alibe kupatiwa nkhani ya ufiti. Nekuti baba pasekuru vakutoona kuti ah vamwe vacho mukutovaviwa kuti ah sei baba asina kubatiwa nenyaya yeuroyi. Kwa tikapita kwetsene tikampata. Kwataifamba kwese taimubata. So ni pano ni pata fiti yani khali kupeza timwe fiti. Sekuru panapa unobata muroyi waanenge achinyatsa kuona kuti uyu ndiye muroyi chaiye chaiye. Umweyo mankhwala yacho adatenga ndikupeza mankhwala yakuvina gule na mankhwala yakuti alemekezeke. Uyu mushonga wakatora mushonga wekutamba zvigure nemushonga wekuti iye alemekedzeke pari. Achite chiremerera. Aite chiremerera. Palibe mankhwala yakuipa yanzonga wana yadapata umwe. Hapana mushonga wakaipa wekuti wakazosvika pakukanganisa vana mushonga iwoyo. Kupatiwa akapatiwa tangura mankhwala yamwe. Kubatiwa ibatiwa nekuda kwemushonga iwoyo. So yalibe chakuipa pana nkhani yamukufuna kuthandiziwa imwe. Haya, hana chakaipa pane kubatsirwa kwamuda kuita mushonga iwoyu kuti waikuafekta hauna zvawaita. Mazvinza zvakanaka. Pano nimbachita lini bzindu zvakavisa nichita lini bzindu zvokusvenga svenga. Sekuru haaite zvinhu zvekutenderera kana kuviga chinhu haavige. O kuchita munthu wakunamiza kuti iwepo ndiufiti Kana, kufuna palibe. kana kuita munhu wokumanikidza kuti iwo ndomuroyi iye asiri muroyi sekuru havaite izvozvo. Munthu akakhala lifiti aliwe wekha tini pano ndinifiti. Munhu akagara ari muroyi anototaura ega kuti inini ndiri muroyi. Si umwewo mumva kuti ini pano ndinifiti ndidadya ngana na ngana. Iye handiri mamunzi achitaura ega kuti ndiri muroyi ndakadya nhengi nanhengi. Iyopo mzukuru warati udadyana. Iwo muzukuru watati wakadyana? Two chete. Ana. Hanzi two chete. Two chete. Ndiani nani mazita yavo? Ningu Fanuel. Nata ta tape anzi yana kustari mwana. Mwana wani? Mwana wani? Mwana wa okwamabhifi. Okwamabhifi. Eh. Udamucha gore rikona. Wamucha gore ripiwa. Andichaziva kuti gore ripi. Yawanda makore. Yawanda makore. Saka mukwenyu maizodya rini? Chijana chenyu chaiuya rini? Jana kwangu kundaivharidza. Inda. Ndinoda kuiona mhuri yangu. Saka ana last mototenda menyu kavanga vasikadi kuti kwenyu kuiwe. Si fiti namboti fiti dzensene zakipa fiti dzinango dzingada dziri fiti zabwino mukumva mazvipeza mbwino mwino. Hakusi kutaura kuti varoyi vese vakaipa vamwe varoyi vanenge vatori right. Si anokara akuvhiringizira tinamboti kuti urodziona analoya nangu. Nekuti iye anenge achiti kuvharidzirai kune vamwe varoyi vanenge vachida kuuya achikuroya iye anenge achivharidzira sekuti ano vana vangu siyanai navo vana vangu siyanai navo. Yanganani tsopano pamwepo mudakhala kukwanira anangu akukhala akudyawo. Tarisai muone imimi magara makatokwanira vamwe vakutodyiwa. Unorovera mberi kwako ka. Ungarovera kwomumwe. Eh. Aiwa kana ipapa kudyiwa Kudyiwa futi nekuti vana vashoma vana havasi kubereka Ah, kudyiwa futi vachabereka. ikoko. Nekuti nhamba haisi kuwanda kuramba iri diki. Pamwe panzukuru. Ipapa pamuzukuru. Si wana wako pamwe pakawoa khale na mwana nkhala mtima wacho ukumbuka panango nkumbuka ti mwana wangu wangu panango ukumbuka lini panango wangu wangu lini. Nekuti vana vako kana vachigara so pamwe pacho anofungidzira kuti "Ah, asi inini mwana uyu ndewangu kana kuti haasi wangu. Anenge anenge akufungidzira anenge anako. Mamvuri nkhala yachipekera mamvuri. Nekuti simba repabonde rinenge raita rishoma. Muntu ukakhala kubara unkhala uchipeza wekhatini panango. Munhu kana uchibereka unotozviona wega kuti "Ah, ini shuwa ndinobereka." Upambo lwono. Upanzwa zvakabata. So pamwe panzukuru nkhana ukachita wepo nkhani yakuita. Ipapa paso zvawaita muzukuru nyaya yangu ichiita nyaya yakaipa iyoyo. Ndizvozvo sekuru. Kuti wana mbagona njoka zvingaita zvino. Nekuti vana vanorara nenyoka zvinoita izvozvo. Akafuna kuti agonewo na ngazi wachi. Akhala kumva thupi kujejera. Akada kuti ararawo nemukadzi wake akunzwa miri kutonhora. Kuchita ngati nkamba kubwerezera musoro kupita ngati. Kutonge kamba yadzosa musoro ichiisa mukati. Aiwa ndizvozvo sekuru. Ankhala kumva ti inde ndikufuna kugona na ngazi. Anenge achitonza kuti ashuwa ndinoda kuti ah nhasi ndirarewo nemukadzi wangu. So akakhala kugona pamwe pale ankhala kumva kujejera thupi lache kuyamba kubwerezera ngati kamba tinopa. So akagara varara paya paya. Anodzoka sezvinoita kamba kudzoka mukati zvezvionza miri wese wakatotonhora. Tangura kuti munthu angagone lini na chinjoka chinjoka chinkhala chakuzizira. Nenyaya yekuti munhu haafanire kulala nenyoka, nyoka miri wayo inotonhora. Uphatwe na tulo tani njoka ikapita podagona tine paye kuguma tine paye nkhala kumvera ti Kana kutoti wakulala sei nyoka yangopinda nemajira mujira wakafuga iwe ikangoguma so unotonzwa miri wayo unotonhora kuita kunge iri kubva mumvura. Izvozvo panomba kufuna kurekera wana na ndimo wensene one. So pari zvino toda kuregerera vana nemwoyo wese here kana kuti? Inini? Eh, takupedza. Eh, eh, ndizvozvo sekuru. Unoregerera mhuri yangu yose papa vese. Iwo ndavandiregererawo futi. Walonza bwino pamwe papo kurekerera sinde pakhala ulibe fiti iwepo pamwe pakhala palibe. Aiwa wataura zvakanaka muzukuru naivo vanokuregerera. Eh, vandiregererawo kana kuvaroora ndavandiregererewo. Ivo vana vangu vasipo. Vandiregerere kuvana kuvaroora vese ndavandiregerere kuvazukuru vese tingoita chimwe chete. Vasazotora mwoyo kuti iko zve zvatakabata zvezvi izvi zvakaita sei. Ndanga ndisingarare kuti ndirare mune zvakanaka. Ndaingoti ndinotemwa nedemo ndokuti mashoko yavo aitaura kuti tinoenda kupisai mumba tinoenda kutema nedemo. Ndizvo zvavaitaura zvinotoda kuti tibatane. Wamwe vana vajega kufuna takurekerera kama. Vava vana ukajega uda kuti vakuregerere futi. Eh. Vandiregerere futi. Wana wachalisi. Vese. Vana vanzadzi yangu vese vandiregerere. Sindikupeza pamwe pamupeza nalini nkopi pamwe. Nekuti papa ndichiona so haa mutarisane nefesi muchemuro. Mhm. Ah takapedzisana kare kare. Tangurani ankarekera kuera kuno. Sei vachitadza kuuya kwauriwe? Handisi kuziva zvavangachiregera kuuya. Kana vaizviziva vaende kufambawo vachibatawo izvozvo. Vabvunzei, vabvunzei mukana ndiwoyu, vabvunzei kuti vanzvadzi chii chakachiitiko. Vabvunzei. Hanzvadzi, hanzi chii chaitika kuti murege kuuya? Ndikuona kuti vana vachalisi palibe vana vana chalisi na vana vajega. Eh, hapana. Kuda kuti vana vachalisi nevana vajega vana hapana. Hapana. Hapana vari kurefu mvurwe. Kwavari. Hapana. Sikubera ngwere rini kumwe kwako. Uya uya unouya rini kumba kwako. Uya kumba kwangu Ndikuti ankhala kubwera rini kumwe kwako yo kosi ankhala kupata. Kumba kwako sikuwa kuti havangauye nekuti pakufamba kukubata. Ndizvo zvandataura ini kuti vaitadzira kuuya kuti pamwe vaifamba vachiita sei vachizvinzwawo izvozvi kuti kotienda ikoko tikaenda ikoko hakugariki. Ini pano ndini mzukuru ninthandiza vana wako anthandiza vana wako ndiwe. Wamva? Nifuna rini kuyamba nokuyamba ndalewa kuti ndipano nivali mdhundho kabisa. Muzukuru, sekuru vakutaura kuti sekuru havasi vanobatsira mhuri yako. Iwewe wega ndiwe unotobatsira chi mhuri yako. So sinkhani imwe ikufunikana kuti iwepo urekerere ndiwepo mumbumba yako imwe ndichiri Nekuti nyaya iri panapa apa inyaya yekuti uda kungoti iwe ungosunungura mwoyo wako ukwanise kuregerera vana vako panapa. Nandimo wenseni. Nemwoyo wese. Aiwa ndavaregerera sekuru. Ndavaregerera nemwoyo wese. Vana vachienda kwavanoenda, vachifamba kwavari kudzokera vanodzokera, nevanonge vari kuno vari kugara nedzimba dzavo nevakadzi vavo, ndavaregerera. Aroora kukatisa mukana rimwe chindima kunarora kukatisa. Varoora haugare ne varoora vakubatisa haugare nechekumoyo here? Vandibatisa ava aiwa vatoitawo zvakanaka kuti zvinhu zvibude pachena. Vatoitawo zvakanaka kuti zvibudewo pachena. Muri kuona kuti vana vaiviga onai muroora ndewasoti kuti zvibude pachi pachena. Handimbomuvenga. Handimbomuvenga. Kutiwo zvipere izvi. Vagarewo zvakanaka. Notenda sekuru. Eh, notenda sekuru. Ana chekura pamwe. Pane ane chekutaura here? Ini nacho sekuru. Makambotaura paya muchiti kune muzukuru anonzi Ruvimbo akajoiniswa uroyi nagogo vake muzukuru wacho takava naye. Mubweresa. Eh. Mauya naye. Machira bwino adzukuru. Maita zvakanaka azukuru. Iwepo nzukuru. Sekuru. Iwewe muzukuru. Mfiti wakwada pasira ruvimbo lero tukumfuna kumpasira mankhwala yakusamba yakuti ufiti uchoke. Uyo wanga wakapa ruvimbo uyu. Toda kuti timupe mushonga wekuti uroyi hwakamupa ubude. Aiwa ndizvozvo sekuru. Itai sekuru. Wazvinzwa mushe mushe? Ndazvinzwa sekuru. Itai. Ufuna tindu chose akhale nawo. Uda kuti sekuru vaubvise here kana kuti agare nawo? Aiwa, ngaubvisiwe. Tanguranyi iwepo kupasira kamwana kamwana kamwana. Seiwo ukapa kamwana kadiki diki kakabatiwa muoko akazera kene izvozvo. Ndiko ndaigara nako. Ndaigara naye. Ndiko kumbasira ufiti. Eh. Kombo ipapo. Eh. Ndizvozvo sekuru. Ndibvisei. Ko inini handiti mandibvisa. Siwa Ukakasaraka. Siwa chita bwino kutaura wega mzukuru. So waita zvakanaka nekuti hausi kumanikidzwa kudaira wega muzukuru. Wangu kunono. Kuza mpungurira mankhwala mang'onong'ono anza kugura nkhali ichete rutendo pano. Afanzise mankhwala mang'onong'ono mwema akafanzisa mankhwala mang'onong'ono anza samba thupiretseni kumaulu. Nkhali imwe anza pita naye kuthengo pasi pamutu kuiphwanyira pamwepo kuti khali kumwana wake. Mutotai. Mankhwala mwe punguza mupasire mang'onong'ono. Wara munangu anabva kulewa pamwepo. Pane mumwe ane zvekutaura. Wangu sekuru. Kulewa tindu. Taura tindu. Zvedumba munondinetsa sekuru. Mane nguva munongoita kungorwadza mutumbu nyarara murwadza munyarara munondinetsa. Chabwino nzukuru ndinza pasira dzukuru mankhwala anza kupasira ingononkanira mukwamba. Zvakanaka muzukuru achapa isisu vazukuru mishonga yekuti tozokubatsirai. Wakanzwa zvakanaka. Somwe nsene mwali vedu pamwepa kuti mukhadamangiwa mukufunirana tumpasiwa mankhwala mabozi na mabozi. So mese papa pamberi papa manga makasungiwa muda kuti mupiwe mushonga umwe chete neumwe chete uyo. Mambo runo. Wakanzwa zvakanaka. Kufuna kuti mankhwala mwewo mukamamwa mankhwala mwewo munzayamba kusansa na kunya. Munoti mushonga uyo makaupuhwa iwoyo muchatanga kuchaya nekurutsa. Kuchosa veneno yakiwa na vinjoka zvimwe zviri. Bvisa tsvina yanga mishonga yanga ichiiswa nezvakaipa zvezvi. Vinjoka zvimwe zviri. Nezvinyoka zvezvi. Mambo runo. Wakanzwa zvakanaka. Chabwino nzukuru. Zvakanaka vazukuru. So panopa mutsudzuke pakufunikana mbuzi yamuropa na bzvikobiri dheji bvakumaraparazo zvipite zvakashokewa tsopanopa zvinobviri Pari zvino izvi pakudikana kuti mutarise mbudzi yeropa nezvimari 10 zvezvezvi kana zvimabhera cheki zvakapera basa zvezve kupanana gupuro nezvinhu zvenyu izvi kuti zvinopisiwa zvakatengwa nemari sipa zvadiguliwa zvidagura nakobiri zvikafunikana kuti zvimbadya gasi zvimweni sipa kutulipira pamwe pari pakufunikana kulipira na gasi pomwe pakuzvidzosera pakuzvipisa pacho panodikana futi ropa nechi nezvimari izvi zvakapera basa. Tsopanopa yang'anani bzikobiri dheji bzokumala palazo bzimwebzo na mbuzi ya muropa ngwerese tsopanopa bzishokewo tsopanopa. Pali zvino izvi so tarisai zvimacheni izvozvo motarisa mbudzi yekuti ichekwe ropa ropa racho uye panapa zvinopisiwa Zvifurikana lini kuti zvichome zvifurikana kushokewa tsopanopa. Hazvisi kuda kuti zviswere zuva zvinoda kuti zvipisiwe izvezvi. Mapanzwa zvakanaka. Ini ndine mashoko enda kubvunza muroora uyu aifambiwa fambiwa zvaperawo here kana kuti ane zvaanoda kumushonga yada kupiwa. Wachita bwino mzukuru. Waita zvakanaka muzukuru ipapa kubvunza. Si pamwepo nkhani yakulewa kulewa nkhani ya dadirai pamwepo. Nekuti papa nyaya yekutaura kutaura nyaya yadadira. Umbaza mzukuru. Unoziva muzukuru. Nkhani zinango ndimbafuna lini kulewa nkhani zalora pamwe pale. Pamwe pamuzatipasa ndizalewa zvizinji pamwe. Dzimwe nyaya ipapa pasekuru vanenge vasingadi kuti vataure nyaya dzekuvavora ipapo muchavapa kuti vataure zvakawanda ipapa. Iwepo dadirai pa udapita pasi penyu iwepo. Ulibe kupeza amedzvalo ako amwe ako kutsvaira kutsvaira kumesi. Iwe dadira iwe paukapinda pagirazi hauna kuona here amezvaro vako achikutsvaira kumeso kwako zasi kunhengo kwako. Udapeza? Ukaona. Iwepo Julia tangura nyumba chita zvimwe zvo. Iwe Julia sei ungochita izvozvo nyaya yese kuibudisa. Tangura nyumba chita zvimwe. Sei uchiita izvozvo kune muroora iwe? Kumutsvaira. Eh. Nambori uchita tinopoe nzukuru. Usaite zvakadai zvo. Yang'ana nzuku muroora akakhala kukwatama akuphata iwepo. Akakhala kukwatama akuphata iwepo. Tanguranya kulekera kuphata kumwe kwachi. Tarisa uone izvezvi so muroora akada kuti afambe akukubata uno angoda kuti afambe akukubata akutadze nekubatawo kumusha kwawo. Asi maizviita. Kuuza iwepo kureva kuti ah iwepo ndingakurodza iwepo nembale nawo iwepo. Akagara azokudza iwe ukutaura kuti ah ndingaroye iwewe ndinokama newe iwe muroora wawo zvako ukuwe Iwepo uchiziva kuti iwe ndikumurodza. uchiziva kuti umuroya. Nambori uchita tinopoe nzukuru. Hazvidi kuita zvinhu zvakadaro muzukuru. Fiti ukakhala tinopoe ukakhala wakuipa kurodza arora narora. Uroyi ukaona wadaro waipa ukaona kuroya nevarora nevarora. Sini kupeza tsopanopa mthupi mache dadirai bzinthu zvikukhala zvikukwatama kwatama. Kukhala kuwawa saidi kumbozi kwa. Baba pasekuru kuona zvakumaonero akuita zvinogara zvichimufamba dandira iri zvinotangira kumusoro kuno kuti murwadza zvinotanga kufamba miri wese zvakumurwadza manje. So tsopanopa wenseni wafuna kwapasira mankhwala zvikhale zvikumalamala. So pari zvino izvi vese vada kuti vapihwe mushonga nasekuru zvigare zvapera. Naprince wemamota Prince. Prince akufunikana ndadzabwera kukona ndifuna ndinokuona mizana. Apa paprince pakutodikana kuti azokwanisa kutoti auye kunoku sekuru haadi kuita zvinhu vachinonyeperana. Sina kudzongeka kwankhadachita thupi ndikakupasira na mankhwala tombita na mankhwala kumweko. Mankhwala amwe ankhala lina kupata ntchito ankhala kumala alibe kuchita kuti kuno afunga ndayambe abwera kuno ndompasira mankhwala kukuno ndompasira mankhwala nzabwerera kuno ankhala chita kuno kwene. Nekuti nekukwara kwanga kwakaita miri wake nemamota ka kuti vakupe mushonga mundinomushandisira ka Ah, muzvikwanise so chekutanga pakutodikana kuti iye akwanise kuti auye kunoku utange kubatsirwa nasekuru akunoku. Chabwino zukuru. Zvakanaka zukuru, sununguka here. Sekuru vasati vabuda ndakubvunza. Ava ambuya vati vakapinda muroyi nekuda kweshamwari dzavo. Shamwari dzavo idzi dzichiriko, dzichiri kuroya. Vari kubva kuno vachidzokera futi ikoko. Dare ravari kunobata kumberi ikoko rakaita sei? Si umwe ndamwikakale nembo dzolomwe kuti ufite kukhale kumalamala. Nekuti ipapa apa uyu tagara tamuisa kare nyora nezuro kuti uroyi mumiri make ugara wakatopera. Okay. Ukatasalira kuti tichose zvinyoka zvake zvimwe zvibasi basi. Changa changosara kuti bvise nyoka dzake idzodzi idzi negunda turuka lake iri. Ufite damuchosa dzolo. Uroyi takamubvisa nezuro. Tsopano palibe ufite. Zvine zvaana uroyi. Owa anzache abwere kudzamura Musa ana mukalino mwenye. O vamwe vake shamwari dzake kuti vauye zoda kumutsa uyo amuke futi. Umweni akafuna kulamuka bva kakatizira nkhala kufereseri. Iye akangomuka zvokumanikidzira kufa. Si mankhwala yanambasira nambudi mankhwala yakusenzeka nayo. Nekuti mushonga wandamupa hausi mushonga wekutamba nawo. Nze mankhwala ndakukonza nayo nzukulu mabvula kuti mankhwala chani mwana. Unoziva mushonga wandakugadzira nawo muzukuru kuti mushonga wechiyoyo? Mpambarame ng'ore. Unonzi mupambarame wowe. Uchita zvinhu zvakusenzeka. Hauite zvekutamba. Ukandofuna kulamuka kamo kuferesere pamwepo pamwepo uri pekudwara. Uchingoda kuti umuke chete kufira ati pako usina kana nekutorwara. Ndizvozvo sekuru. Saka asi nhai gogo hazviiti here kuti munoudzawo shamwari dzenyu kuti endai munobatsirwa kwandakabatsirwa sekukupinzai kwavakaita huroyi? Aha, ndikazvikwanisa ndinovaudza. Eh, vana vachidawo vanouya. Wesisa tazvipira. Eh, vana vachida vanouya. Hai matodhonzwa nevaroora. Eh. Navasina kuzvipira. Dai maizvipira makazvakabuda zvega. Aiwa, kudhonzwa kwacho nevaroora ikoko ndozvandanga ndichitoda. Yes, man. Eh, ndozvandanga ndichida izvo zvokuti vatidhonze Eh. tiuye ndozvandanga ndichida. Mm. Siri zvokuti vachienda kwachitaura vakaudzwa vouya uchindiudza Eh. izvozvo ndanga ndi- Hamusingadi pa. Ehe, ndavanditore ndinogeza pane zvakuita sekuru ava Eh. handiti vandicleana Eh. ko zvino vakauya chingonditaurira ndichacleanwa here handinokorona ndinazvo Aka pamwe vaiti vakakuudzai kuti amai tiri kubata imimi. Imba mati hongu vanangu handi ndinobatsirwa. Sei musina kumboita pfungwa iwe? Inini handina kuitora pfungwa iyoyo. Eh, sei musina Handina kuita? kuitora, handidi kunyepa. Eh. Handina kumboitorawo pfungwa iyoyo. Eh, ndazvinzwa ndati sei musina kutora pfungwa iwe? Aiwa, zvakangomirawo zvakangokanganisikawo. Chamaida kubatwa. Zvakangokanganisika iwo chete. Eh, chamaida kubatwa varipo varoora. Ehe. Iye muroora iye handimuvengi. Eh. Waita zvakanaka. Eh. Nokuti vana vangu vaindinzvenga. Eh. Uyu muroora uyu nokurwadziwa kwake Eh. ndiyabudisa zvinhu zvichipa pachena. Aiwa kana vana vairwadziwa. Ehe. Ndosaka vamwe vaikutukai, vamwe vaida kukutemai ndirimo, vamwe vachikuvanzaiwo saamai. Handini mazvona. Eh, Imi vaindituka. eh, onai kurwadziwa kwevana venyu, musangoona kurwadziwa kwenyuwo futi imimi. Vana vaitokuremekedzai nekukunyarai, ndosaka dzimwe dzenguva vaikutendererai vachiita se kuti imi muzvione kuti pachena amai nyange zvenyu muri kurarama kudai tsoka tiri kuziva zvamuri kuita mukati meupenyu hwedu. Ndizvozvo. Eh, dzimwe dzenguva vaikuudzai kuti imi muzotiwo bengeno aiwa eh, saka vanangu mafunga kuti toita sei? Ndizvozvo. Eh, kana mati handi tinobatsirwa moenda munobatsirwa asi mamuna mubvira maita sei? Handina kuzvitaura chokwadi ndinotaura pamberi paMwari. Izvozvo zvavatoita izvi zvakanaka stereki. Eh, nekuti ana chimwe chandakaona imi ana amai munotemha munotemba huroyi unonzi ngozi handiti kuti ha vana vazondipuma huroyi saka ndichamuka ngozi saka ura kuti munovaroya kaviri munovaroya muchiri kunyatsoziva mozoti papera manje apa chindiripai futi nekuti makandipuma huroyi imi munyatsoziva kuti mairoyi hameno kuti ngozi iyoyo kana kuti ndicho chinyakare here kana kuti chii andimazva ndosaka vaikuvanzai vana vasingaiti vasingakutauriri ndosaka muroya mutorwa akabva ati abvu handi mazvona eh vanenge vachitiza ngozi yamunotemba imi pakuti sei pakuti handinganange huroyi nemwana. Akaita zvakanaka muroora akaita zvakanaka. Akaita zvakanaka stereki nekuti anga achirwadziwa handitoona kana chivengowo naye. Hamene zviri kuna iye muridzi pamwe ndiye anotovenga neasina hana chivengo naye. Andiururira sei? Iye haana kukuvenga ega. Chaari kuda musha wake nemhuri yake. Imi makaita mhuri yenyu ngani makatoita mbiri uko nekuko. Eh, imi makumutadza kupa one pack ipapo kuti angoitawo vana vake va four anomutora vakomana venyu four. Iye otaurawo izvozvo asi ndo panga paine shungu yake chitiko. Saka haana kukuvengai. Eh. Akaita zvakanaka. Akaita zvakanaka. Saka muchamuitireiwo muroora aita zvakanaka kamuroora muchamuitirei. Netsaona yatakaona mheni kuti yaperawo here tsaona tikaona ropa richiyerera tsaona nekuti vakomana vanofamba nemamotikari tinovachira. Iwe warapedza pasi pecho. Ndinokuona pagirazi. Ibhokisi. Nefoshoro. Nefoshoro. Ndinoona pagirazi. Utazvipedza pasi pecho zvino. Wazviona pagirazi izvozvo. Ndinoona pagirazi. Zvaimirira try bhokisiro. Uripedza lewani? Uona lani? Ndoro atopedza. Ndorokuona. Pagirazi. Pagirazi. Tese takatoona. Akafuna kupewa na wani. Wada kuurayiwa nani? Zvimwe zvinzukuru. Ndiro wakafuna kumupa. Ndongoita kumuuraya. Uraya mwana wangu. Wakafuna chirara. Wada kuita. Ndingatotaura zvekumuuraya zvekani zvandakamuita izvi ndizvo ndinobvuma chaizvo chaizvo. Zvakumukirira? Izvo zvinyoka izvi. Zvinyoka kuzviziva. Kumukunga munhu ana anorara nenyoka handisi kumuuraya kwavamuita. Eh, ndo zvandiri kutobvuma izvi izvi ah, chaizvo. Unoda kugona zvinyoka muzviziva. Kuti ane zvinyoka unozviziva. Iwe kunzukuru. Iwe muzukuru. Ndikufuna kuti ureka kumarezera wamva. Ndinotaura nekupedzisira wanzwa. Ende pano ndakufuna kuramuka. Sekuru vada kuenda. Pfiti nzako dzakufuna kuti dzirekere mbu pfiti abwere ndivathandize pfiti kukhale kumaramara mbani na vani. Varoyi vamwe vako unomuka nawo wakuda kuti vasiyewo mabasa ekuroya ndiani nani vabwere ndivathandize vauye pana mabatsiro Izvo manje nini mazita yavo Taurai mazita avo. uyu kwaZivero Zivere mukadzi wekwaZivero zita rake handirizive mushe mushe manje no kwamabhifi amabhifi Wamabhifi mbolodza nani? Amabhifi unoroya nani? Amai vacho Munangu wambolodza naye mbani? Mumwe wanoroya naye futi ndiani? Anogara kumuringa zvako zita rake handirizive manje. Ankara kutali? Anogara kurefu. Mbokumana usiku basi. Munosangana usiku chete. Yakakhala dzuwa ligere mukhala mudzana lini. Akagara ari masikati kudeso hamuzivani. Mukhala mukudzana nkhani pfiti basi. Tinozivana panhau dzeuroyi chete. Anzako kufuna kuti apite patsogolo nakulodza o kufuna lini? Vamwe vako uda kuti vaenderere mberi nekuroya here kana kuti hausi? Inini sekuru pako ndikudairei ini sekuru ini inini pamangoparadza zvangu ini chete zvomumwe handingambozviziva pamwe anoda kuramba achiita kironi achienda chete. Ah, wachida kuno nzo. Ehe, pamwe anoda kuramba achienderera. Waita zvakanaka. Inini handingazomudzorera mashure kuti ndinomushedza ini kuti enda uitiwe zvakati. Eh, iya kana azviona zvamushupa zvo zvaitwa kana vana kana varoora zvikavashupa kwavo kweko vanodhosa vanouya. Zvino kuti ndimudzorere basa rake raakuda kuita handikwanisani naye sekuru apo ndinodaira wa. Ah, wachida kuno nzo. Eh, ndinodaira. Kureva zvikumvekadi munthu anzira wekhata kutifuna siwepo wakhalula wekhati wakutifuna lini ukufuna ti wana wako akhale kuno kwino wachita zvokwino. Eh, ndizvozvo sekuru. Iwo wataura wega ndinopotsa ndafa netsaona yemotokari saka ndakutya manje kuti ko handizoita imwe tsaona futi here nekuti pandakaita tsaona amai ndanga ndinawo kumozambique chigara tese ndikubva ndaita mutsaona yemotikari nanhasi ndodhiraivha mota saka hazvizodzokoredzeka here izvozvi here nekuti ndakapotsa ndafa. Singuzvipeza pamwe panzukuru iwepo si kutochoka Mozambique kutochoka chitima. Nekuti vava pasekuru wakuzviona iwe wakabva Mozambique wabva kuchitima ka. Ndizvo sekuru. Ndikuzvipeza pamwe pa udachokera patali iwepo. Sekuru wakuzviona vava wakabva kurefu. Chito lako iwepo likakwatamo bwinobwino kumambuyo kutsotso panopa chito kuti pezembo chito la bwinobwino palibe. Basa rako raifamba zvakanaka kumashure uko sio pari zvimwe zvekuti uwane basa kucherechezo. Uchindopinda uchindopinda chito kana ucheserwato. Uchindopinda basa yedu kutobvisiwa. Ndibatsire sekuru ndoita sei? Tango la chitsoka chodapasirwa na mama wako wa. Nenyaya yechitsoka cha munyama wakapuhwa namai vako iwewe. Akhala kulati akhala kuera kundikurisira matemba basi akhala palibe nyama. Nekuti vanenge vachitaura kuti paakuuya kungondiunzira matemba chete Ndinopera sei sekuru ndati tsoka ripere. So mfunikana nomba ngomba mbayama nyama izinji. So zvekuti kana tengera mombe mai ajo nyama yakawanda. Eh, une matemba. Ah, ne. Kuti agare nechekumoyo. Ah, ah, matemba anoshatirisa. Tsoka rinopera sei sekuru ndoti tsoka ripere. Chabwino dzukuru mwensene mankhwala ni nkhala ndikusiya ndakakhala ndalamuka dzukulu wa nkhala kupasirani mankhwala mwensene bzinthu bzanu bzinkhala bzikuita mchilungamo. Mishonga sekuru vachasira isisu vazukuru tichasara tichikupai mishonga yenyu sekuru vada kuenda. Nkhani mweye akhatakonzera anangowa kuti akhale kubala lini bwinobwino pamasa bzilekere kuita bwinobwino ndikukonza basi. Nyaya iyoyi yekuti zvinhu zvisafambe zvakanaka pabonde zvisaite zvakanaka Nokusabata vana sekuru vakugadzira chete zvese izvozvo. Ndokhala zvomaramara. Zvigara zvatopera. So iwe kunzukuru ndofuna kuti uregerere wana wako nandimo wenseni. Wana akhala kubara kuno kwenu. So iwe muzukuru unoda kuti uregerere vana nemwoyo unoda. Ndizvo Vana sekuru. vagare vachiberekawo zvakanaka. Ndizvozvo sekuru. Vakwambi kuno kwenu. Unganzwa mushe mushe. Ndizvozvo sekuru ndazvinzwa. Ndazvinzwa sekuru. Waregerera nendimo wenseni. Eh, ndizvozvo ndavaregerera. Ndavaregerera mabatsire vana vangu ava. Vamwe uye uyo anofamba nemoto. Uyo anofamba nemoto. Mumwe futi hamene para iyeyu ukumuza anofamba nemoto. Vese. Ndakatomboita accident kune mota. Uyu. Mota MP yandadrive ndakatomboita accident nayo. Chaona. Saka munovabatsira sekuru. Chakwena dzukuru. Eh, munovabatsira. Ankhala pasira ankhala na dzukuru wa byinseni byinkhala kupita mbilungamo. Ndapiwa mishonga nevazukuru ava. Sidzokani. Simuka henyu, simuka henyu vanhu. Sly Media TV, building bridges.